Akaitika ana mai wakaya pamba pangu. Waya pamba pangu kwa shuka kwa titi. Ndazotora $20 ngakwa ni munhu wangu. Ndada $20 ngakwa ni munhu mwenye akandipariri. Zvandaope musoketi wari kudisturb. Ndada anambura kwa $20 nechi nemunhu mwenye zvandaudzoni makwa $20 nemunhu wangu. Ndada ndemotora munhu achakudzeiti ndakapuwa $20 mwenye naye pana zvanzi munhu yatisi kutaura. Imimi ndotopedza nguwa ndemba menyu ndore $20 ngakwa nemunhu mwenye wangu. Umwenye asati azvisiyana ndada ndototi murume wangu azvisiye ndoda kuti ndadakuwa mari nemurume wenyu avo pamwatobva kugara padhoo zvisati padhoo pana pasimbosimuka svika mandipa $20 ngakwa nemurume wangu pandati agarai zvenyu svika murume wangu avari bhozi ndada kupuwa mari nechi nemurume wenyu zveshe wakabva wabatiwawo nevanhu ndobva waya vabuda ndobva waenda kuenda kwawakaita murume wangu ndobva auya ndobva ndamutsanangura ndozvasara zvikaitika panapa. Murume wangu ndivangoti handiva varidzi varume ndovaya pana paita kuti wakapiwa mari nemurume wangu kuratidza kuti vane umbonechi nenyaya yavo. Saka iwe wachienda unomhangara nyaya iyi kuti wataura ichi chokwadi chauni ndinongoda chiri chokwadi ndokuya kwandakaita ndikamhangara nyaya yangu. Wakauya kumba kwenu? Unogara kuri pakati nemba wenu? Next door ndinondogara panext nawo ndinogara kuri nina. Ngapi Florence? Janet. Anogara kuri ngere mamita zinga. Florence anogara zvakaita kuma5 meters ava ndiwo next door tototarisana imba yangu yakatotarisa imba yangu. Murume wavo vaziva? Zvafamba sei kuti vazongonanga imi muchi munogara kupi? Rogate mukomboni. Zvavanogara uko vanogara panext penyu zvaiitikira kupi zvinhu zvacho izvozvo? Hanzi ndakaturwa pabhawa. Pabhawa? Kudoro? Saka akauya nenyaya ndeupi? Ndivava vese. Vane murume wani here vese? Mukoma nemunin'ina. Saka akauya neshoko aiti murume wangu vangaite murume wani vese. Mukoma nemunin'ina pakuberekwa kwavo handiti? Asi uyu ane murume wake ane murume wake handiti? Saka tiri kuda kuti ane murume ari kunzi ndiye akakupai mari ndeupi? Florence ndeupi? Pindurai nyaya yekutaurwa nemukadzi. Inini ndaibva kuchechi nevana musi wa31 ndobva ndatuma vana kuti ende mupiwa makii nababa venyu. Vana ndobva taona baba vachitambidza amaivhoni mari. Inini ndobva ndaenda kwamaivhoni. Amaivhoni mari yamaitambidzwa nemurume wangu ndei ndopei mari yamaitambidzwa nemurume wangu. Vasati vandidaira amaivhoni vana vavo vakabva vatanga kupopota. Uyai naye munhu yeye akakudzai vana vai vatanga kupopota vanhu ndobva vazara sisi vangu ndobva vauya vakanditora vakati handiri. Ndonyaya yacho. Ndonyaya yacho. Sisi tiudzei makawana nyaya yakamira sei pakati pevavira? Musoro vakuvedana. Inini ndakasvikawo munhu wangu wachipopotedza nevana. Ndofunga amai vavo veziraura ngari kubasa basa asi vana vavo vasikana tundu vanga vane mazuva ndakakura pamusoro. Saka ndakabva ndatora munin'ina wangu ndikati wakagara kuipani kuti muzounzwa kudare zvinounza munhu kudare rezvozvo zvekuti munhu wasvika uchitora munin'ina wako kuti aiwa wakamira zvakaipa hende ikumba wozounzwa kudare mauya sei kudare? Mavaunzirei kudara? Ndavaunzira kuti ivo vachida mari esinopiwa nemurume wangu atada kufurwa kwaari. Inzwai kamai, ndata amai vari pakati avo vakauya vakatora munin'ina wavo ndizvo here? Vakauya vese vachitotora mari vari vese. Vakauya vese panguva 1 saka vari kutonyepera dare. Hanzi makaenda mese nguva imwe. Ndakwenda nawo ini ndakatozotera pasi tikanoisi ndakuenda kutora munin'ina wangu. Ndizvo? Vakauya vese panguva imwe chete.
So mati ava vangauye here kana kuti vakangouya, handi mati makatarisana navo? Zvaitikira kupi zvinhu izvo? Pamba penyu. Saka vakauya ava ndo vakauya vachitora ava ka? Vakauya vese pamba pangu. Amen, makurukota. Muri kuinzwa iri mudariro. Nyaya yekumamira yekuredza kuita ipapa. Pasi kuda kubuda chokwadi pavanhu tuwa. Avo vari kutaura kuti ivo vakauya panguva imwe chete. Vari kutaura vachinzwa ava asi havasi kupikisana nazvo. Zviri kuratidza kuti amai vari kunzoko ava zvavari kutaura ndoveri kutaura chokwadi. Ava tu ava panenge pane kungovandirana zvisiri izvo zvakaitika. Ana ambuya, imi mune rimwe zuva here ramunofungira kuti murume wenyu zvichida paaibhadhara mari dzaakanga achibhadhara vaibhadharana mukudanana kana kuti mukudii? So sei makatora mashoko anotaurwa nevana? Mwana wenyu akura zvakadini? Aitaura kuti taona baba vachipa amai nhingi mari. Ane makore mangana? 11 years. Dare ramambo harishande nemaHSA. Atinoti maHSA kunzwa inzwa kuti chinhu chauya chichitaura, totarisa futi kuti munhu ari kuchitaura ndiani. Tonoona mwana mukati mevanhu vakuru, kungoti vana venyu vechikomboni ndo zvavari. Vanoziva mabasa enyu amunoita, vanoziva because munoita vachiona. Zvese tsika nechii zvamunoita vanozviita vachidii, vachitozviona zvamune muchiita zvacho izvozvo. Asika kuti tiuye kudare tichinzi taunzwa nemwana ane 11 years kuti nyaya chena izotokura kutodarika kuna sabhuku yotodarika kuna head youya straight kwa mambo yakamira yakadai. Haibatsire. Vati umumba mevavo manje mune musisina rugare manje. Hamuchisina rugare mumba mavo nemurume wavo. Kunzi zvanzi wakanga uchipihwa mari nababa anhingi. Yopane hondo. Avangokanganisa kutora zvinhu zvokunzwa vachiendesa. Ivo vanoziva here kuti murume wenyu akaronyenga mukadzi wemunhu anozvisa kundishanda namambo. Unozviziva here? Hamuzvizivi. Saka makatopara nyaya inozvisa murume inondoshanda. Handima tomahwitnesi kuti anonyenga mukadzi. Kana imimi muchifunga munhu anogona kutora mari chikwereti chemunhu onochibhadhara konzi taona nhingi achipa munhu mari. Imi hamupi varume vevanhu mari here? Ko makadi kubvunza murume wenyu akanga achipa munhu mari kuti mari yamakanga muchipa mai nhingi yandataurwa nemwana nhingi kuti mamuchipa mai nhingi mari imari yei? Makatika murume wenyu. So imhosva yamaipara. Imhosva yamaipara iyoyo. Kuti ichokwadi chakaitika here? Inhema here dzakaitika? But dzaitotaurwa nemwana wenyu. Imi ndo vamabatirira pachinhu chekutaurwa nemwana. Hamunatora pfungwa yekuti haakuvaka mwana. Ndo pamatobuda nayo, makuenda nayo. Kunzi murume wangu anga achipa mai nhingi mari. Iyo ndio muri kunzwa sekretari wangu achitaura kuti munozviziva here kuti imhosva kuti murume abuda achinzi akanyenga mukadzi wemunhu. Imi ndio pfungwa dzenyu kuti vatopuhwa mari kuhuhure wavari kutoita vese ava wakazodai zvikadai dai. Ndo kwakamhanyira pfungwa dzenyu. Asi kuti mufunge kuti ari kuzvitaura mwana kunongorotomoka kungotaura zvaafunga. Handiti mazvona hazvida kuuya mupfungwa dzenyu. Handiti vatoda kudzokera kuna amai avo. Imi amai hamuna kupuhwa here mari? Nokuti mwana ane 11 years ka anotaura exactly zvaaona zvichiitika.
hamuna here kupuhwa mari nemurume wavo? Handina. Saka mwana wayakazwana pai? Handizivi. Kugarisana kwenyu makagara pamunogara ipapo, pane mamwe emazuva here amakambomirisana amunoratidza kuti hamuwirirane zvafamba sei? Zvakatondishamisa nokuti vanhu ndikavaona ndanaseri vangu kumba kwavo mwana wabhudhi vakatorora mwana wangu zvizatori nemwana vanhu. Mwana wabhudhi vavo? Mwana wangu ndinakarorwa nemwana wabhudhi vavo ndandikavaona ndanaseri vanhu. Mwana wangu atori nemwana wabhudhi vavo nditori nemuzukuru wavo vanhu. Tori anaseri vangu vanhu ndashamisika kuti nyaya iyi vandifungirewo chii. Ya, hapana kumira mushe. Hapana kumira mushe. Mwana wanzvadzi yavo wabhudha nditi kuri kuti mwana mukomana ndiye anoroora mwana wenyu wamabereka. Makambozvisawo mupfungwa here? Murikubvunzwa ndini? Saka hasha dzimwe mangachena inoparira parire nhema. Nditi mapawana hasha dzisina muganhu dzinokusorerai munyaya iyi chete iri pachena chekuti maitaura zvinhu zvamusina kuona nemaziso enyu ndobva masumuka pamba penyu kuenda pamba pemunhu iyoyo, zvokubva pamba penyu muchienda pamba pemunhu musina chamaona nemaziso enyu, automatically nyaya yenyu inenge ichitongodii, ichitongovapo. So isi tinokurudzira vanhu kuti tiremekedze ukama unenge uri pakati pevanhu. Iye zvino tikashandisa nyaya yenyu kuiendesa mberi inonouraya ukama hwakavakwa pakati pemwana wehanzvadzi yenyu nemwana wevavo. Mwana wehanzvadzi yenyu akunetsana nemukadzi wake, mai vakwewe vakazonomhangarira vana tete vangu kwamambo, tarisaone zvazodai zvikadai, but vakasaona kuti muparanzvongo munyaya idzi ndiani, zvinhu hazvifambe zvakanaka. Saka imi sevanhu vari paukama ndinoda kuti mubate hwai. Munoziva hwai yamunoti mberere kumakomboni kuya iyo iya mutongo wayo price yayona mudare medu iyo iya inoita 100 US. 100 US iyoyo ndinoda kuti mubate. Nyaya yenyu ndeyekusumuka pamba makuenda kunobvunza hama yavo zvinhu zvamuri kutaurirwa nemwana pwere yatinoti pwere. Handiti mapawana dai ari munhu abva zera watinoti munhu abva zera ari kuzvitaura, tingadai taiti aiwa ngaauye kudara azopupura kuti akaona baba vake vachipa amai avo mari. Saka mukaona dare roti mwana iyeye ngaauye mudare azopupura, nyika inotisora, hatishande nenyaya dzevana vadiki. So munofanira kubhadhara hwai kana kuti 100 US yekunonhingiringa kunobvisa mai avo chimiro. Mukomboni tinokuziva kuti pamunenge muchiita izvozvo panenge pazara kudai. Munhu wese paanofunga kuti vari kunzi wapuhwa mari nababa anhingi inobva yaendeswa kunyaya dzechihure. Handiti mapawana. Saka munofanira kubhadhara hama ivavo mese muri 2. Saka kubhadhara kwenyu ndimunoziva kuti 100 US munoiwana sei muchivapa, inouya rini? Daire. Anzinouya rini? Kupera kwamachi kure ndokupai 2 weeks kubva nhasi. 50-50. Pa 2 weeks apa toona kuti madii musi wa 28 February tikajamba Friday iri kuuya inouya yacho imwe yacho musi wa 28
Nanjye ngo wanashoma mwana nayo gunza zure gukura ndawana shoma. Mtungo ndayo.